Ngatiinamatei Baba wekudenga panguva ino tinokumbira Mwari Mutsvene ukwanise kutivhurira zvakadzama zveshoko renyu kuti mhuri dzedu dzifambe sokuda kwenyu. Ivai nesu patichateerera, ivai nesu patichanzwisisa Mweya Mutsvene utaure nesu tikwanise kutendeuka kana zvichibvira musati mauya. Muzita raJesu tanamata. Vakadi vana vaMwari zvakare tasangana kuti tirambe tichienderera mberi tichionesana zviri kuitika mumhuri dzedu. Mumhuri dzedu muri kubuda zvimwe zvinhu zvinoshungurudza zvakawanda, asi patakabva kumashure takati isusu zvimwe zvinhu zviri kukonzeresa zviri kubva munyika semarights aya taikutaurirai, mawomen's rights. Unonzwa vakudedzera kuti kana ukabata foni yamai vako password iabuse, technological abuse, chii abuse. Handina kuti abuse yakanaka nekuti bhaibheri rinobva ratotaura kuti hakuna zvakadaro. Bhaibheri rinototi imi vana baba idai vakadzi venyu, musadzvinyire vana, rinotiudza zvekuita. Asi nyika yakuuya manje nemamwe maversions. Saka tikuti isusu marights paanenge achinyanya achienderera mberi ari kuafekta futi even nyaya yatiri kutarisa nhasi, nyaya yengochani, nyaya yemalesbians, nyaya yechi. Toda kuitarisa takanangana neshoko raMwari kuti rinoti chii. Hatisi kublema kana kukondema vanhu vanoita izvozvo, asi kana chiri chivi sezvimwe zvivi tiri kuda kungozvibuditsawo muno kuti vanenge vaona kuti Mweya Mutsvene wataura kunavo zuva ranhasi zvichitendera, Mwari achibvuma, vanokwanisa kutendeuka. Iyi nyaya inoafekta mhuri dzedu zvakanyanya, nekuti mumhuri dzedu dzimwe dzenguva makuzobuda vana anenge akuti hai mai ndofunga ndiri kunzwa ndiri gay, ini ndiri kunzwa ndichida umwe mukomana nyangwe ndiri mukomana, so hai ini mama ndiri kunzwa ndiri lesbian, ndiri kutora ndiroorwe neumwe musikana nyangwe ndiri musikana. So zviri kuitika mhuri dzedu. Kana zvinge zvapinda mukati memhuri dzedu zviri kutopaza mhuri. Kana Satani akapaza mhuri atopaza chechi, nekuti mhuri, nekuti chechi iri mumhuri. Ndo zvatakanga tichigara tichitaura. Saka tinoda kuti tienderere mberi tione kuti remember takati spiritualism nemadhimoni ari kutenderera zvikuru pamhuri. Mucharangarira imi mubindu reEdeni, Adamu naEvha varimo, Satani nemadhimoni vakatenderera chaizvo mavari kusvika vawana mukana wekupinda kuburikidza namai. Ndo zvava kuita mhuri dzedu. Madhimoni aya ari kutenderera chaizvo kusvika asvika kupinda mhuri dzedu kuburikidza nevana, kuburikidza nanamai, kuburikidza nanababa. Saka nyika haisi kutibatsira bai kuramba ichiwedzera ichitotiyo kana mwana adaro muregei akadaro, azvo Mwari ndiye akamusika akadaro, hazvina hazvo kushata, musamuromedze. Even mukaona matelevision broadcast ari kuitika kunyanya mune dzimwe nyika mhenu kwenu, unoona paine madrama anenge achibuda mwana otanga kuti ndiri gay, vabereki vombopenga, kana vapenga vozodzorwa zvo zvaacceptwa. Saka nemedia iri kuti da kukalkuleta pfungwa dzedu kuti no, tinofanira kuaccepta zvinhu zvakadaro. Asi isu tati shoko raMwari rinoti chinyi? Taverenga pekutanga paya pana Genesis chapter 1 verse 26-27 rinoti Mwari akavasika nemufananidzo wake, akati ngatisikei munhu nemufananidzo wake avave nesimba pamusoro pezvese. Ndiri kuparaphrase pano. Akati haziyo pa 27 akavasika nemufananidzo wake vari vaviri, murume nemukadzi. Saka kana Mwari akasika murume nemukadzi, ndobva ivava vati berekanai muwanda, ndo pane marriage apa, ndo pane muchato. Saka isu kana takuuya takuti aiwa muchato unogona kuitika pakati pemurume nemurume, zvoreva kuti isusu takuti Mwari munyepi, kana kuti nekuti vamwe vabva vaya vachiti Mwari akatisika takadaro. Iye Mwari achiti ndakasika murume nemukadzi kuti vavevo vanorara vese. Saka Mwari akutaunge munyepi. Bhaibheri redu harichina simba. Saka isu tikazviteedzera, tikazvipasisa mumachechi nemumakereke nemasangano, tikazvibvuma nemudzimba, zvinoreva kuti bhaibheri seauthority. Remember takati spiritualism kutora authority yeshoko kwakuisa padivi, kwakutora isusu mafungiro yedu. Zvinoreva kuti totokanganwa bhaibheri harisina simba mumakereke nemumhuri dzedu. Now, asi iro rinoti chii bhaibheri? Takabata imwe vhesi panapa inowanikwa kuna Levitical chapter 18 verse 22. Tikaiverenga nechirungu panapa inoti thou shalt not lie with mankind, as with womankind, it is abomination. Saka Mwari ari kuti ikiwo kana vari murume
haufaniri kurara nemunhurume semarariro aungaite nemunhukadzi. Iyoyo inonzi abomination, kunyangadza, chinyadziso. Saka ini ndakamboti nerimwe zuva kana tichinge takutaura nyaya yeabomination takudescriba chinhu chiri pamusoro pechivi, nekuti chivi chinoitwa tese tiri vatadzi. Hatidi kutinyeperana sezvinonzi tatokumusha, tiri kushinga tese kuti tifanane naJesu. Saka patinotadza paya guilty dzichitibata, mweya mutsvene uchitaura kwatiri, tichinotendeuka, tichinochema, asi zviri kuita kuti munhu kana akuti abomination zvinoita sekuti abva palevel yekunzwisisa kuti ndatadza, anenge akutoita chinya kutodherera Mwari wacho. Ndo zvazvinenge zvaakuita ipapapo. Muchapaona pamwe pandikuda kuverenga nemhaka yendadaro, nekuti panapa ndoda kuverenga Romans. Ndoda kuverenga inini Romans chapter 1 verse 21. Maverengera ayo futi achaita panapa kune zvinhu zviviri zvatoda kuti tiburise zvaingareva. Chekutanga ndoda kuprova point yekuti kana taakupinda mukurara nevamwe varume, murume achirara nemurume, mukadzi achirara nemukadzi, yatinoti lesbianism, gayism, yatinotiyo homosexuality, zvinoreva kuti tasvika padanho rekudhifye Mwari wacho, kutoti hatimwe, nekuti akaisa order, akamumba akati baba musoro wemba vachiterwa namai, akaisa order kumakereke, ndo akanga achinzwa naye. Marights akati bvisai order kumakereke, bvisai order mumba, takaenzana, bvisai order even pamarriage, kuti murume angarore mukadzi hazvina basa. Marights akauya achidaro, tikati isusu ya Mwari akuita abomination, handisi ndadaro. Chimbonzwa imunzwe vhesi inoi. Imwe yatinoda kuprova kuti nevhesi inoi ndeyekutiyo pane vanhu vari kutaura vachiti takazvarwa takadaro, varegerere vanhu ava, ko kana mwiri wake wakazvarwa wakadaro, ko kana zvirizvo zvaakaberekwa ari. Vamwe vanobva vada kubudisa scientific information. Hatisi kutaura zvinhu zviya zvana bisexual zvokuti munhu azvarwa nenhengo mbiri wodi, asi anenge aitozikanwa nomukadzi kana murume. Ndosaka vanoita masejari vachibvisa imwe nhengo vosiya zvaari chaizvo chaizvo. Tiri kutaura zvinhu zvatinoziva zveumbochana. Vamwe vakati unoziva sei kuti ari, saka ndiri kutaura inonzi practicing homosexuality, practicing lesbianism. Ndo yatiri kutaura panapa kuti Mwari ameiona sei. Taverenga Leviticus 18 verse 22. Regai tiverenge Romans chapter 1 verse 21. Tichadzika nayo, tinoda kuti titeerere. Iyi ndinoda kuti tiite zvekuiverenga kwete kuparaphrasa. Iri kuti paverse 21, nokuti vaiziva Mwari asi havana kumukudza saMwari kana kumuonga, asi vakafunga zvisina maturo nemwoyo yavo isine zivo. Verse 22, vachiti takachenjera vakava mapenzi. Verse 23, vakashandura kubwinya kwaMwari usingafi, vakakuita mufananidzo wakafanana nomunhu unofa, neshiri nemhuka dzina makumbo mana nezvinokambaira. Verse 24, saka Mwari mukuchiva kwemwoyo yavo akavaisa mukutsvina, kuti vanyadzise miviri yavo pakati pavo. 25, avo vakatsinhana chokwadi chaMwari nenhema, vakanamata nokushumira chisikwa kupfuura musiki, iye unokudzwa nokusingaperi. Amen. Verse 26, Mwari wakavaisa pakuchiva kunonyangadza, nokuti vanhukadzi vavo vakashandura basa ravakasikirwa rive basa ravasina kusikirwa. Munofanira paandarana ipapo pakutotaura kuti vanhukadzi vakarara nevamwe vanhukadzi. Teerera zvakanaka verse 27, muone ndo zvairi kureva. Verse 27 pano iri kuti saizvozvo vanhurume vavo vakasiya basa rakasikirwa munhukadzi, vanhurume vakusiya basa rakasikirwa munhukadzi, vakakundwa nokuchiva pakati pavo vanhurume vachiita zvinonyangadza nevanhurume. Hatingambokuti kurara kwese kutoita zvinonyangadza nevanhurume, vakapiwa mukati mavo mubayiro wakafanira wokurashika kwavo. Saka Romans tainzwisisa. Romans iri kuti vanhu ava havana kuzvarwa vakadaro. Vanhu ava vakaramba Mwari, vakazviitira mufananidzo,
vakashandura Mwari asingafi, vakamoveza vakaita weshiri, vakadhifaya Mwari. Mwari aona kuti vadaro, akavaregera akavaisa kutsvina dzavo. Ezeriza kuti pavakaiswa kutsvina dzavo, vanhukadzi vakatanga kushandura basa ravo ravanofanira kuita, vakaita zvisina maturo nevamwe vanhukadzi. Vanhurumewo vakashandura zvavanofanira kuita nevanhukadzi, vakazvishandura vakazviita sevanhukadzi. Saka Bhaibheri riri kuti vanhu ava havana kuzvarwa vakadaro. Vanhu ava vanhu varamba Mwari kusvika Mwari avafuratira. Ndo patinoda kuti titaure ipapo. Saka ndati inini, chivi chinozikanwa, Mwari haasi mutadzi. Asi apa pari kunzi kwasvika vanhu ava Mwari avaregedza, akavaregedzera kutsvina dzavo. Saka zviri kuita sekunge varegedzwa naMwari kuti vaite tsvina dzavo, ndo vari kuzotoabhuza nemabhodhisi avo. Zvikazi vakatadzira nemiviri yavo, vakaiisa mukunyangadza, vakachinjanisa, vakatsinhanisa chokwadi nenhema, vakatsinhanisa. Murume paanofanira kurara nemukadzi, akatsinhanisa neumwe murume. Saka ndati inini paya chiviri chinenge chapane danho repamusoro, chinenge chasiyana nezvimwe ordinary zvivi. Handida kuti kana Mwari ari kuziva kuparadza achaparadza vakaita ordinary zvivi zvekuba zviya nekupomba, nekuti kupomba murume nemukadzi chivi chitorimo chinonzi usapombe. Asi ichi chekuti murume anorora nemurume chiri kunzi iabomination. Saka ndiri kuona sekunge chapa danho repamusoro-soro. Neumwe nguva ndakamboti inini gaitiise chidzidzo chakadai mukati mekereke, ndikati inini ngatiitaure nezvazvo. Vanhu vakazvarwa vakadaro here kana pane zviri kuitika? Pano mudzimai akandipo light rakazoita kuti ndide kuchera nyaya iyi zvakasimba. Akati haiwa, ndaive neshamwari yangu yechidzimai. Shamwari yangu yatove nemukomana waaidanana naye, ikatoita mwana naye. Asi mukomana uyu akadisappointa musikana uyu. Saka pakamudisappointa musikana uyu wazi hate zvakanyanya. Isu hatikurudzireni kuti zviitika, asi ndo zvakaitika. Saka isu tinoda kuti vanhu vapinde mumhuri, kana vari vanasikana vanzwisise inonzi courtship and marriage, vapinde mukati memichato. Tinoziva kurwadza kwazvinoita munhu anokuda kana achinge akusiya, asi zvimwe ndo zvakaitika pamunhu. Saka akazoenda kushamwari yake iyi kuti taurirai kuti shamwari, inini zvevanhu handichani, I was hate, ndakarwadziswa kusvika pakupedzisira, ndaamulesbian. Akatotanga kupractiza lesbianism. Saka zvooneva izvo kuti kune macircumstances amwe ari kupusha. Vazhinji vacho unovaona vari mukati memadrugs, mukati mekudhakwa, mukati mei. Saka kune macircumstances ari kupusha vanhu kuti vaite izvi. Saka macircumstances izuwaya handiwe kuti tiri kujustifya. Dzimwe dzenguva vanhu vakaramba Mwari, vakasvika pakutaurirwa, vakaabhuza madrugs ataurwa naPaul. Handinge ndazvitaura, Paul hanzi ndobva Mwari avafuratira. Saka vamwe vakarayirwa, vakanzi aiwa musasungwe pamwe chete nejoko revasingatendi. Vakabvuma, vakaramba, vakasateerera murayiro waMwari, vakazviendesa uko, vakasvika kwakasunga, vakanorwadziwa, vaakuda kupractiza izvo. Saka manje nyika yatiri manje inochiuya yoti aiwa, vanhu ava vakazvarwa vakadaro, kana kuti ndo zvavari kuda. Saka manje pane dzidziso inobva munyika, nekuti authority yayo haisi pashoko. Saka vane mvumo yekuti vari no munhu ndo zvaari kuda musamutombo. Asi isu kana tiri mukereke, nekuti inyaya dzaari kupinda nemukereke, tiri kuti isusu tinotora redzidziso yenyika yekuti avaregei ndo zvaari kuda. Kana kuti muchechi hamurembi munhu achiita zvaari kuda. Muchechi munodzidziswa kuti munhu aite zvinoda Jesu, atendeuke, afambe neshoko raMwari. Saka even tiri panyaya ino, inyaya inotirwadza, even kuti tidiscuse nezvayo. Saka tiri kuapira kuti shamwari yangu, hama yangu, Buddhist, unogona kunge wakarwadziwa zvakasimba, asi kupractiza zvinhu izvi zvinoda kuti wakutorwadzisa Mwari zviri wese. Tendeuka udzoke, Mwari anoita restore, Mwari anokwanisa kugadzirisa mese maukakuwadzwa. Dzimweni dzenguva sevanhu tinofanira kubvuma futi kuti nesu takambokakavara naMwari, tikaramba, tikamuita define, tikanyura mune zvimwe zvinhu. Bozi kuna vazhinji kavari vachiti ano ndiri kungodzwa rwangu, Mwari akati vachakuvengai munyika, Mwari akati vachakuvengai nezita rangu. Kune vanovengwa nezviito zvavaita ivo, voda kuisa shoko raMwari ipapo.
tinofanira kuti tinzwisise kuti nesu sezvo tiri vanhu venyama yechitema takafamba pasipo. Kana shoko rataura sazvizvi tinokwanisa kutendeuka, tinokwanisa kubuda mazviri vinotadzika mukati mazvo, tinokwanisa kuzvisiya. Regai tiverenge imwe scripture inopedzisira munzwisise nyaya yatitaura kuti Mwari akaisa order mumhuri. Unozakana ukachallenge order government yaMwari, wachallenge Mwari mukuni. Chitema ichocho manje munyika yatinorarama chinonzi treason. Ende kana waita treason, mutombo wetreason kunyika dzese dzandoziva rufu. Regai muone nyaya yatikutaura nezvo. Tikaverenga Genesis chapter 1, chapter 19 verse 1. Ine nyaya inonakidza chango iparaphrase panonzipo paverse 1. Kusodomu kwakauya ngirozi mbiri asi dzakauya sevanhu. Ndobva Loti azinyengerera akati, varume pindai mukati mamasuwa angu. Asiwo sevanhu vakanga vachimboona-ona vakatouya kwaari zvishu, vakamboda kuramba kuti Loti aratidze hospitality hwake, umwari hwake, kusvika vazopinda. Vapinda mumba verse 5 inotanga kutaura nyaya yekuti, and they called unto Lot and said unto him, where are the men which came into thee this night? Bring them out unto us that we may know them. Kana Bible richishandisa wording kuti kuvaziva rinoreva kurava. Saka vaona manje varume vapinda mukati memusha waLoti, ndobva varume vemuSodhomu vauya, ndobva vati varume vavapinzawo muvaburitse toda kurara navo. Loti anotaura imwe nyaya inoshamisa. Loti anoti, varume inini ndine mhandara dzisati dzararwa nevarume, ndokupai ava vandishanyira, ndinokumbirisa nemweya waMwari mumasi. Akatanga kuti iwe rumubvakurewe uri munhu akangosvikawo iwe waakutiudza zvekuita. Asi pane nyaya inoda kuti ise focus pairi. Nyaya yandiri kuona ndeyekuti homosexuality muSodhomu yakaya legalized nehurumende. Nekuti painenge ichiitwa tinozviziva kani matinogara mumataundi umu, vanozviita vanonyara-nyara vachiwanda-wanda vachimira-mira mumastreets kana kwasvika. Asi kana vanhu vakuuya jekerere vachidhimani, zvisina kana mupurisa vanouya achiti pane hovhiyo yei, zvito ndozvinoitwa zvoreva kuti mumabhuku ehurumende zvazvapasa. Saka is one thing kuti vanhu vatadzire Mwari vachihwanda nyika yakadai ichidayo. Is one thing kuti nyika dzepasi panapa dziri kuda kugara kulegaliza zvinhu izvi. Dzinozvilegaliza nenyaya yemarights yatakataura kuti vari kupusha LGBT group rights, women's rights, children's rights. Vane vari muparliament vachipusha vanhukazi vanofanira kudaiwo, malesbians nganzwai, magays nganzwai, vachipusha. Saka izvinezvi even vanoti masex workers vakutogara mumatare ehurumende vachiti ngatiite kuti rive basa riri pamutemo, vanolegaliza abortion. Saka iyo zvinezvi mumapariaments epasi rese munzwa idzi vakagarira kuti valegalize homosexuality zviri kufamba munyika matiri munomu, zvakatopasa zvitori pamutemo. Ngoti vamwe vanhu vanenge vasati vari kuaccepta, asi kwatiri kuenda aiwa zvinofanira kuaccepta. Zvino manje kana nyika yapasa, is one thing kungozviita muchihwanda. Asi kana nyika yapasa yati inisu order yakaiswa naMwari muna Genesis haishande, Bhaibheri padii, ngatishandei nekuti vanhu vari kutii mazuva iwayo, vanhu vari kudei, tozvibvumira kuti zviitwe. Itreason kupoinda paziso raMwari nekuti pamhuri ndo pana Mwari. Itreason iyo, ende treason mubayiro wayo one rufu. Nekuti tarisai muone zvakazoitika panapa. Ngirozi dzaona zvawo kuti hafana vakadhakwa, hafana hana zvavari kuziva dzakazongova pofuma, vavatanga havo kuenda. Zvikanzi iwe Loti chiita kuti ubude. Tozanya nyaya yakaitika paverse 24 panonzi, and the Lord rained upon Sodom and Gomorrah brimstone and sulfur and fire and from the Lord out of the heaven, and he overthrew these cities and all the plain and all the inhabitants of the cities, that which grew upon the ground. Neuswa neivhu racho vanotaura vati ndo pane soti si hapana chichaoneka. Mwari akadzura nemidzi yemaguta iwayo. Now chitema ichi chehomosexuality ndo chakasimudza Mwari pachigaro.
kana chinzwisa bhaibheri pese panonzi ndakaona Mwari asimuka akamira pachigaro zvinoda kuti avharamutsa. Saka chitema ichi ndicho chakasimudza Mudhara, nekuti tiri kunzwisa vanhu chakamusimudza because paauya manje kuti aone kuti muSodhomu mbiri iri kutaura sekunonzi haaziva kuti ndononzi judgment kuti puruvhai ngirozi zione kuti Mwari ari fair kwakudzika Mudhara kwakutuma vanhu kuti akatuma ngirozi dzipi, nekuti kana vana Melchizedeki vakauya vari vanhu kana Jesu akatombotsika tesingazvizivi. Mukomana akarwa hondo yaJesu vakasvika vari vanhu, vasvika vari vanhu. Hapana chitema chiri kubuda panyaya iyi, pari kubuda chitema ichi chete. Zvimwe zvese zvaitwa, asi Mwari ari kuda kuzama kuti pakabuda nyaya iyi pakaratidza kuti komichi yeSodhomu neGomora yazara. Tingaite zvimwe asi komichi yazara. Treason, pakuda moto, pakuda kuti paparadzwe, pakuda kuti pafaidzwe. Ndobva moto wadiwa, ndobva waparadza, ndobva nyika yaparara, ndobva kwatsva madavi, ndobva kwatsva zvese. Now nyaya yatiri kutaura isi tiri kuti isusu, isi one thing vanhu vari kungozviita apo nepapo mabhokisi. Isu tichivati aiwa, fungai zvakanaka, Mwari anokudai, tendeukai nguva ichipo. Asi isi another thing kuti ma-rights groups aya atiri kugara tichitaura, spiritualism idzi dzatiri kugara tichitaura zviungane, zvitogara pasi, vatodaidza kuti izvi zvikazi toda kuti zvitonga mumutemo mumabhuku izvi zvibvumwe semuSodhomu, kuti kana munhu nyangwe akauya akati ini ndauya kuzorora mwana wenyu, ndiri murume ndauya kuzorora murume muno, mumabhuku eHome Affairs zvezvitorimo kuti zvobvumirwa, mukada kutomurambidza anotokusungira. Kana zvadai munhu abata mboni yeziso raMwari, Mwari anosimuka pachigaro. Saka kwatiri kuenda tinoda kuti tiongorore kuti chiri kuitika. Tinoda kuti vari kuafektwa nezvimhuri dzavo, Mwari ngatibatsire, shoko rataura, ngatinamatire mhuri dzedu. Vasati vasvikirwa nazvo zviri kuitika, ngatinamatire mhuri dzedu. Asi nyika kwairi kuenda, it is heading towards a stupendous crisis. Tinoona Mwari vachisimuka pachigaro nenyaya iyi, ndo nyaya ichasimudza Mudhara. Mwari ngatibatsire tizvinzwisise, Mwari ngatibatsire tiite mhuri dzedu dzifambe negwara neshoko nezvese zvaakataura. Mwari ngatiitire nyasha kusvika tasangana. Tinokumbira muchinge maona chirongwa paHope in the Wilderness, mulaike, mukomendewo, mushare, musubscribe, tirambe tichifambira pamwe. Mwari ngatibatsire, ngatizvinzwei, tinamate. Baba vari kudenga, tinokutendai shoko renyu benyu rinotirayira, hamuna wamunorasha, munotida tese. Kunyange vanenge vasumuka vasvika padanho rakaomesesa pamusoro vakaenda kure, imi nyasha dzenyu zvivi zvedu pazvinosvika kure, nyasha dzenyu ndo padzinotiteera kure ikoko. Ivai nesu, ivai nemhuri dzedu. Zvinhu zvakadai pazvinosvika mhuri dzedu, vamwe tichingoona tichifunga kuti hazviitiki kwedu. Madhimoni aSatani vanopinda matiri mhuri dzedu, dzimwe dzenguva tinoshaya pekubata. Asi tanamata, tapulita, tidzivirirei, Mwari mutsvene ugare nesu kana mhuri dzedu. Muzita raJesu tanamata, amen.